vanombozva kuti vamunetsi vakabhaisa vanotongondiprotectawo nokuti vanondiziva handiti we make mistakes in life. And let me also acknowledge kumadzimai kuti in our society nowadays we are having many women vasina varume, and makatarisa kazhinji kachona nobundisi varume. Because in I'm a lawyer, I study, I check cases and so on and so on. But one thing I love about, I appreciate about women, madzimai munoshanda. Misha mizhinji yabatwa nemadzimai. Zvezvo kuti zvaimbonzi murume anoshanda anetasi kana kune even vamwe vakarorwa. Mukadzi anotokudza kuti vamunetsi ndakarorwa, but ndiri kuendesa vana kucreche, ndiri kutenga chikafu and so on. So mukuoma kwakaita upenyu, I want to acknowledge and say kuti kune madzimai, I'm very proud of you. Despite kuti murume aripo haapo, but you will never abandon your children. Anditi mukushanda nepamunogona pese kuti muri dzirarame. Mwari akuropafadzei, akupei simba. Anditi kune vaya vanenge vachiti kana kuti kumamwe munogona muri masingle mothers kana kuti chakakosha ndechekuti muri kuchengeta vana venyu. Handitika ndo zvatinongo acknowledge kuti varume vamazuva ano vazhinji tiri matsotsi. Kana ndichiti tiri matsotsi, I'm not ndikukozama kutaura kuti varume vazhinji havasisina kutendeka, but chinhu chikuita ndechekuti kunyange zvinhu zviomesei madzimai ari kuvaka misha. Development dziri kuitika kumusha uko unotoshamisika kuchengeta vabereki nezvese. Mwari akuropafadzei. Alright, so ndochitanga newe Sophia. Handitika kumusha uno une makore mangani? Mutena 31 this year. Yeah. All right. Kumusha unobva kupi? Kwagutu. Yeah. All right. Muno South Africa makapinda gore ripi? 2024. Yeah. All right. Vabereki vachiriko kumusha, mai nababa? Mai nababa vakashaika. Yeah. All right. Saka, do you have a sister, a brother, vandotaura kuti immediate kuti same mother, same father? Yeah. All right. Brother and a sister. Vari kupi izvozvi? All right. After video yenyu yabuda, makambokwanisire kutaura nevari kumusha? Vakandifonera. Akafona ndisisi kana kuti ndibhudi? Ndibhudi. Then vakabva vabvunza kuti zvataona pasocial media chiri kuitika. Yes. Why uchitanisha image family, then ndovanda explain zvanga zvaitika vaka-understand. Vakati izvoni tongokumbira kuti uve safe kana waona kuti hazvisi kukuitira beta udzoke pane kuramba uchitafa vari kuita. Then after mukoma wafona sisi vakafona, my sister doesn't not understand other side of my story. Yes. So hatina kukwanisa kucommunicate. Kunzwanana zvakanaka? Hatina. So ndakabva ndakata foni ino vakata foni yake. Hatina kumbotaura days up to now. Up to now. Okay. I don't know how to put it. Is it true kuti makazvitakura izvozvi? Yeah. Okay, pane mwedzi mingani? 1. Pane mwedzi 1. All right. Semurume ndinowanzonzwa madzimai achitaura kuti the first months dziri very ndodzakaoma zvizhinji nguva iyoyo in terms yekuti mwana ari sei and so on. All right, but we'll go more on that. As I'm saying, we are not here to judge you, Andrads, and our purpose now is to give you all the support, but not justifying anything, but we just feel kuti even muna akakanganisa ma issues anofana kugadziriswa mune zvakanaka. Hatitaure kuti violence yakashata handiti chichakaitika. Okay, chakashata zvekudaiso inini ndakadanana na Alex. Yes. Kusangana kwandakata naye, first thing ndakamubvunza une mukadzi here. Kati inini mukadzi wangu hatisogara tese takasiyana, takasiyana nema issues ekuti andikwanisi kuexplain. Okay. Then nova ndamuti it's fine kana wadana. Kana usingandibelieve, ngatiende kumba kwandinogara unomeka sure. Then ndakaenda at the first time. Then I found out hamuna chinhu chinotadza kuti munogara mukadzi. Okay, makatanga kudanana rini? Zvanenge yakaita sei? Na April. April gore rini. All right. No, it's fine. Okay. So then zvava zvadaro takakontinue relationship yedu yange iri fine. Mamusina yenyu ma problems? Sina ma problems. Tatowirana. Kutonzwanana. Kutonzwanana. Aito support up then they vachidaro chiwira napasi ma issues tichingoshanyirana tichinja. So
nekuti mukadzi anga akaenda kuZimbabwe agara anga nemashamwari anga ari kunoko. Yes. So pango vanhu vakajaja iri kana kuti vakabatikana nezvaitika pakati pangu naAlex. Vavaudza mukadzi uya kuti iwe udzoka kunoko. Of which iye anga ari papurpose kuti ainetana nemurume akatongo. Okay. Alright. So ndichidaona sonzwisisa ndezvekuti pamukataura pamukadana naye akati pari zvinhu angasiyana nemukadzi vane maissues. Yeah. Ndobva atokuti handeikumba undozvionera wega. Yeah. Maybe may avoid the situation nekuti mamusingadana nemurume wemunhu. Yeah. Okay. Then ndobva matomboenda kumba nditi. Yeah. Letogara like letogara chitoendako. Kumba. Yeah. But amuna chamakamboonere mumba kana kuti hembe dzemukadzi kana kuti chi kana bhutsu kana mamusina kana chinhu chinotatidza kuti tine munogara mukadzi. Oh, okay. Then yeah, continue yenyu. Then vanhu vanoindisa information iri wrong kumunhu vakabva vamupa pressure kumukadzi ari kuZimbabwe. Mukadzi ari kuZimbabwe. Ndobva awazouya kunoko last week. Auya kunoko vanhu varamba vachimupa information vachimupa pressure. So vanhu vandiudza kuti mukadzi wake auya. I tried to distance myself kuna Alex. Like taingotaura then there zvekuti ndandakumupawo respect yekuti ane munhu wake. Okay. Ndisiya neni naye even though ndine numba sina basa. Okay. Pamakamudza Alex kuti mazvitakura mune nhumbu akasvika shira sei? Akaitambira. Okay. Akati mwana wake anomuda. But akambotaura here maplans ekuti maybe munogona kuzororana kana kuti it was too early for that? Yeah, it's a true process yekuronga zvese izvozvo. Oh, all right. Then mukadzi auya paakauya kuropa. It's like ainsvaga but nenda kuti inini handibatiki nguva zhinji ndiri panapo. Yes. Semunhukadzi unotsvagawo zvekuti mapiece jobs zvokuti murarame. Yeah, so aingoshawa time yekuti anondiona. Akazondiwana musi Sunday ndatodzoka kuchechi. Okay. Akatouya nemafriends ake munoenda kumadzimai kuchechi kwamunoenda? Aiwa ndindi kumadzimai. Oh, okay. Inonzi Apostolic Covenant of God. All right. So masavira ake vanhu vaikuti vanongoya vachindimhoresa vachiseka neni vasiri mashamwari angu nashamwari. Ndobva one wacho akauya ndobva tongota zvekundimhoresa zvazvo of which ndasingazivi kuti anga atori neconnection nemukadzi namaguru nemashamwari angu. Ndobva auya achika ndobva yaenda kwaenda. Ndobva pasina nguva vanhu vaibva kudzoka vakaderekedzana. But mukuya kwavakaita vana kuya vachita. Vakauya panapa. Vakauya panapa. Saka video yakatorerwa munomo. Aina kutorerwa munomo. Oh, okay, taurani. It's okay. Continue. Ndobva vauya in peace vakati izvoni iwewe tanzwa kuti ndiuri kudandana nemurume wangu. So tachikumbira kuti ini nhama dzangu dzauya. So tokumbira kuti tiende kumba kwaAlex naye Alex wacho ariko. Tinodi tinotaura tinoonesana nyaya. Nyaya yese tikuziva kuti zviri kuitika. Toona tokuda nesolution. Vatava panapa ndakatobva neuyu ndobva so makamuperekedza tete. All right. Ndobva tatoenda kumba kwaAlex. Okay, it's fine. Yatsoka mongoita patient guys network yachina iri kumbotiza. All right, taura yenyu. Ndobva matorwa. Ndobva tatorwa ndobva taenda kumba kwaAlex. Tasvika kumba kwaAlex ufaini kuti kwanga kusina anybody mumba. Mamusina munhu mumba maAlex. Okay, saka pamakabva panapa makabva muri vairi. But pavakauya panapa vanhu vati vairatidza here kuti vane zvavari kuronga here kana kuti vanga vakatochila zvavari vasina vari kana kungoti hapana zvamaifungidzira. Okay, panapa nekuenda kwachona pane distance yakaita sei? Idike. Saka makafamba netsoka. But pamaifamba maitofambawo nawo muchitaura kuti mamakangotoziva. Tatotaura nyaya. Oh, okay. Iye mukadzi waAlex akanga aripo? Yeah, aitoripo. All right. Okay. Continue yenyu. So tasvika kumba kwaAlex mufaini kuti kunga kusina any relatives. Kwanga kusina vanhu. Then tapinda mumba tagara instead yekuti titaura akabva tanga kuita violence. Andakwanisa kana kumudzosera akabva torobudisa chigero. Mukadzi waAlex. Yes. Ndokutanga kundigera pa video ndiani aitora video ye? Ndiye imwe shamwari yake anga auya nayo.
ndo aitora video. Okay, saka pavaitora video apa vaida kuratidza kuku zvinhu zvavo zvakatorongwa. Mukadzi waAlex akati kune shamwari yake, ndokumbira utore video ndotumira sisi vangu kuti izvoni kana ndikasungwa ndikapinda mujeri ndenge ndasungirwa Sophie. So shamwari yake akashandisa foni yake iye kutora video. Asina kushandisa foni yemukadzi waAlex because mukadzi waAlex angati izvoni ashandise foni yake. Okay. So akashandisa foni yake kutora video, which means ndiye akazoita video iri releak rizari pasocial media. Ishamwari yake. Shamwari yake. Okay. Because ane vanhu vaanoti iyo akasendera mavideo ake. Okay. But akazokwanisa kubvunzwa kana kuti makazombokwanisa kuita follow up kuti awaya akariisa paFacebook kana kuti iye mukadzi waAlex wachina paakazozvisiwa kuti akareacta se. Do you have an idea? Because it's kuti rizotanga kutrend. Video parakatanga kutrenda takabvunza kuti why imi malikisa video akanga achitora wacho. Ndobva achizvona anzi ndasendera sisi vanhu. Of which hatisi so short akasendera sisi vake rega here kana kuti akatoshare maplatform akawanda. Ndo zvakaitika. Alright, saka ndobva vatanga kukugerai chichakabva chaitika. Vatanga kundigera vakandidambura vakagera futi dress rangu. Vachindirowa. Saka makatogerwa musoro. Takagera musoro. Sure. Mama une vhudzi hombe before? Ndachitora nevhudzi hombe. Ndachitora ne3 days ndatobva kusaluni kunorukwa kwamaiyezi. Saka apa zvavaisa purpose yekugerai musoro makanzwisa kuti yanga iri here kana kuti maybe aifunga kuti zvoni murume wangu ndiye akakurukisa musoro saka ndikutokugeresa. Saka ngachikurukisa futi. Alright. Imi maka obviously muchidanano zvinhu zvinoitika munoitirana zvinhu zvakanaka munofadzana munotengerana madresi munoita se. Iye ndiye Alex ranga agadzirisa musoro. Aiwa siyanga agadzirisa. Kana mati 3 days mama chikuru kuti mama chosiyana mataura mama muchinditai kuti kana zvakaitika 3 days ndopa mama mukadzi wakadzoka mama tosiyana naye anditi. Yeah, anga atodzoka but pandakabva kusaluni ini ndakanozvirukisa nemari yangu. Alright. Okay. Pazvaitika izvi sori nekuda kuti tinatsonzwisisa muchitanga kugerwa muchirohwa iye Alex anga ari kupi? Anga asitoripo Alex. Okay, after incident yaitika iye akambozama here Alex kukufonera kungokumbira regerero because kuti ona ndindakakunyepera handakukudza chokwadi kuti mukadzi ndichinaye sezvo muruta communicate every day anotaza kuti uri sei akatotaura kuti ndindakakonzesa zvose zvitezvi saka ndichaona kuti waenda kuchipatara wakwanisa kurapwa. Okay, but ari kuratidza kuti hazvina kumubata zvakanaka maitira zvikaita. Hazvina kutomubata zvakanaka. Alright, sorry, continue henyu. Tatakutaura kuti